Ya ndadzoka manje nyaya iyaya yeStarlink yatotanga iko zvinezvi ndine nyaya ndiri kusangana nayo panapa mhuri yeZimbabwe iri kunzi Telecoms regulator Potras in a statement says only resellers approved by it can sell Starlink terminals. Any resellers of the terminals who do so without Potras approval would be committing an offense punishable by law. Ndo nyaya iri panapa. Timu re Potras irameno vanenge vakutokoisawo mutemo these guys. Inini what I think pazvinhu zvese I understand kuti these people vari kutonga. I understand that. I understand kuti vari kutonga. But inini chandinotoka imwe mutemo ike. Dai panga pane kana a channel yokuti ino zvinosvika kana kuma citizens vanhu voonesana. Saka tikadai so munozviona sei kwete kuti panongori kana patongogadzikwa mutemo pongotunzi takadai so tatongokuta ndo zvatatotaura. I think it's not fair. Saka nyaya iri panapa ndekudai so Starlink yabuda team racer apa position andi makazvinzwa kuti ana nhingirikinira vanenge kutanga vanenge vakashayiswa jezi. Saka skill inoitika pazvezvezve Starlink yakachipa zvisingaite. Iri kutoordwa ne cheap price kunga ukato-order vana kudeliverira cheap price yakachipa zvisingaite. Saka unoto-order yobva yaita se yakutopinda yakutouya kwauri utosvika uta se wakutono kana wada kakamini kaya kuti unongofamba nako kwaisa kana kuti uruda chihombe chekuti unoisa pamusoro pemba whatever zvinongoita zvinongochida wepa handiti unongobhadhara mari yako iyo unongochida kakamini kakatochipa $200 unoona kuti ufamba nako kari pa dashboard mota mako uri pai kakatobata uchitongo cruiser uchitoenda kwauri kuenda wakatoconnecta internet yako uri whatever zvese zvinongochida kuita ndo mamirira akaita situation. Saka chiri kutaurika manje papa pari kunzi anenge azoda kuonekwa akuita zvichiresella zvezve anozoti muZimbabwe mabasa ari kunetsa vanhu vanorarama nechihasela vazhinji vacho handiti. Saka mahasela ivawo manje ndo vari kuomeserwa panapa. Nyaya yeserwika iri kubata mahasela vanenge vachida kuti vanoihodhawo voitengesa because for example umwe munhu atokuziva kuti zvekuzo-order umwe munhu haazvinzwisise plus anenge gononga asinawo patience dzekuti akwanise kunge achitevedza zvinhu zvacho izvo kuti zvinoitwa sei. Saka ipapo manje pakushaya patience ipapo kana kuti pakushaya ruzivo kuti inotsvagwa sei kune madhila like zvinongoitwa kana zvaya zvemadhishi zvaona umwe munhu anotudza aenda kutoita dhiri rekutoisa vanhu madhishi ndotokutengesera dhishi ndo andikuisira zvese andoona ndo same situation iripo. Kune vamwe vanhu kuti anenge atongoti ngandingori torawo sebusiness se-opportunity ivavo ndo vari kuomeserwa izvezvo kunzi kwangoonekwa chete uchinzi wakutengesa kungoonekwa chete uchinzi wakutengesa unenge watotanga crime zvekuti mutemo unozokubata. Ndo nyaya iri panapa. But maZimbabweans havasi kuitora light nyaya iyo. Inyaya yataurika but maZimbabweans havasi kufara. Zimbabweans are not happy with this whole issue yeStarlink yekunzi iri kurambidzwa kuti izodai. Saka ndo nyaya yacho iri kutombopindamo tionesane. Pamwe vari kutaurwa mumwe vari kuti third parties we want to fleece people of their hard-earned cash. We all know how Zimbabweans roll. I would prefer dealing with Elon Musk self. Mumwe watata ini nangu ndoenda kune Elon Musk. But mumwe vari kuti Potras is a regulatory agency. They don't get just to make laws when they feel like it. There is no law in Zimbabwe. Zim that specifically says only these people can steal Starlink. No matter what Potras controls the ISP portion, which is what matters. Dunya yacho kwa yave manje kwa ndo zvakutotaurwa nevanhu magara munongokontrola vanhu but makutoti zvese Zimbabwe and nozati chimwe chandikuita I understand what they're trying to do. They're trying to add more value pachinhu chapinda kudhara chakapasiswa chizongonyebera kuda kuti complicated kuti vanhu vabhoza kuziva kuti pari kutorohwa vanhu mari apa. Saka kutongonyebedzera kuda kuti because Starlink ichitanga kutaura nezvayo ichitanga kupinda nebackdoor anga ari $2,000 USD. Everyone knows that. Yadzikiswawo vanhu vakuitirana competition vaona kuti chidhiri chakupfumisa vanhu because vanhu vairi kunotora cheap price idzodzo dzayangobuda $200 iyo munhu waita 2000 ndobva vaonera kuti chadzika chidhiri bayauya yakutanga kunzi 1.2. Saka meaning munhu aikutengesera ne 1.2 iye wetase odya kamari kake ka 200 ndoke kuhodhesa 1000 kake kanenge kakanaka ndobva vatanga kuitirana futi ma competition. Pane mumwe mchinda wauya ku Zambia tichataura zita rake anga akutengesa manje akuataka achisupply kwese kwese
ndobva angosvika vangotaura $800 nyika yese yezimbabwe yaitanga kungomirira pa $800 ndomamirira zva zvakaita but zvakazongonzi zvakusungisa zvakudidi ipapo manje ndo nyaya dzadzakuita se dzadzakunetsa iko zvinezvi manje Starlink yachipa usambofa kwambotengeserwa nemazimari yese aya zvangowo zvinhu zvekungoti unongowanika neyatanga zvangofana nedhiri remadhishi zvichangopinda zvichashamisira kare waitosvika watobhadhara mazimari kautorohwa mari ndoda kuinstallera ndokuita se vanhu vacho vaitoinstalla havana kana information nazvo kuti zvinoinstalla sei but the fact yekungoti ndoziva kwazvinowanika ndakambozviita ndo maitiro zvaitwa saka ndo zvangori pamwe chete neStarlink iyo kana chapinda but it's just that vanhu vanenge vachingori excited zvekudaro saka nekuzoisirwa chinchi nyaya dzacho hadzipereka zvinenge zvakuitika vamwe vari kubudawo panapa mwari kuti aiva direct kupotora zikuru obvious vari kuti vari kuda choko muhomwe avo aiwa ngavangotaura nyaya yavo zvakanaka exactly create opportunities. They are creating opportunities for themselves. But it's also, I think, to something so that one goes out to teach on a baba. Elon Musk Starlink is going to import those kits for distribution only to discover that they are only licensed to supply, not distribute. The boy from Pretoria is about to get a crash course in command economics. And so that Indiana to Pretoria, what really is the difference between Starlink equipment and cell phone routers we use for other similar service? Are those selling those gadgets cleared by Potras? Zvatosiyana. Starlink opportunity kwavari ndo nyaya chete iripo kumana hapana kana chimwe chimboripo apo mwari kuti dear Potras zvese bo here kana pane zviri kunetsa taurai apo pane vanongonzana mucheka dzafa at the end of the day ndo zvinoitika mwari kuti the vampire government strikes again. The criminalization of the distribution of Starlink is rooted in the need to slow down its spread and increase costs. What did we ever do for not do to deserve this evil? Vanarukupopota komana vanarukupopota wataiwa atutangira dipapo tuzongoonesana mwari kuti aiwa takutengesana ndipo patinodya na weeknew apa mwari kuti and the question is why would anyone want to go via a reseller when they can buy direct for Starlink itself? Are they gonna ban deliveries by Starlink itself? I don't know how food. Because kana yati nzato paziwa yato iyo zvakafana nemafoni iPhone murungo order ikoko yakambonzi chamira inodidi zvinhu zvekungoti vari kutry kuda kungonoremera vanhu chete but zvimwe zvacho pamunoremera vanhu paya mufana kuzoziva kuti but vanhu vatiri kuomesera vanhu vedu chinhu ichi chinokwanisa kubatsira vanhu vedu zvakakosha kuti zvizivikanwe but makangoita musangana basa nevanhu manje ndo nyaya inonetsa iri kuitika papa. They don't care. Iwe ndezvavo izvimandiri basa richinawo usateerere zvavari kutaura. Mwari kuti Potras wants resellers of Starlink to be approved despite Starlink already being licensed in the country. This is like asking a retail store to get a separation license to sell a product that's already being approved for sale. Redland regulations stifling innovation and distribution. Vari kutotamba ngavatoti vari kunyemba zvo ini zvandatoona ngavatoti vari kunyemba zvo ngavatoti vari kunyemba zvo izvi zvimaschemes zvekuda kuzotry kuda kunorowana navanhu mari generation yatanayo muZimbabwe iko zvinezvi haisisiri vanhu vaive vekuti vanongoitwa zvinhu zvekumhanya zvezve zvekuti vanongorohwa mari zvimwe zvichibalance zvezve vanhu vakatodarika nguva yacho ende vakaneta tango generation iya yekuti vanhu vakutongoti enough is enough zvakubohwa simple chero makatry kuita zvamunotry but kana vanhu vakangoti havasi kuda kuzviteedzera what's next? Because Starlink, you know the funny thing now is Starlink yacho iri kutongounza yega sekuzoti maresellers vanozoita se reseller pachi iwo wango order wega kungo-order yatopinda wakutoshandisa saka iyo Starlink yacho iri kunzi ya license muZimbabwe everything kwakungosvika yakatongononanga
hamwe kutsvaga kuremerana, but zvimwe zvacho zvinokwanisa kuzokonzeresa zvinhu zvakawanda. At the end of the day vanhu vanotanga kuzongonongedzera kuti this ZANU-PF government yakadhakwa, munenge makutukisa government yacho yenyu mega, but ndizvo zvekuti munenge muchitanga kuita mopedzera moti vanhu vari kukuvengai, imimi muri kuita zvinhu zvinovengesa. I don't think kuti zvinomake sense izvo, but anyway ndakuti ndidarikoone panapa ndikuonese nyaya yemhuri yeZimbabwe. Munoionawo sei nyaya yekutaurwa yeStarlink ine portrazi iri kupindira nyaya dzeStarlink? Muri kuionawo sei? Hanzi zvine makonsekwensi zvokuda tayarisele